Maswera sei muri Zimbabwe. I hope you are having a wonderful day. Tinokuchingamidza zvakare muepisode ino tati tidzoke. Haya, hatingakusiyizve nyaya dzacho dzakati wandei. Makasimba here tete? Regai ndikuudze izvo ndakasangana nazvo. Zvandasangana nazvo nhasi chaiyo tete, ndiri kunzwa mweya wangu kupera muviri mangu tete, nokuti munhu uyu ndinotomuziva, tinotogarisana kumaraini mamwe chete. Anongoti ambuya, ini ndichingotiwo mukwasha, handina kana neremumukwana. Murume uyu ndichamuti Riki murume abve zera zvekuti kana ndichifungidzira adarika makore 50. Riki anogara ega muzisabhabhu mukwekwe kunonzi kuChicago. Haana mukadzi, haana mwana, chero vepart time hapana nouya, chero veukama kubva zvandaita mugaro nzvimbo iyi hapana wandati ndaona. Vanoziva nzvimbo iyi tete vangandipupurira kuti inzvimbo inonetsa michovha yeruzhinji, public transport kazhinji, nokuda kwekuti isabhabha vanhu vanoshandisa motikari dzavo kuenda nekudzoka kwavanenge vachienda. Transport yeruzhinji inowanikwa pano neapa. Saka pandamirirwa murodhi naRiki handina kumboita pfungwa dzakawanda, nokuti munhu andagara ndichiziva. Tabvunzana upenyu ndichipinda mota zvangu. Motikari umutete kusitiri kumashure manga mune hari ine ropa refresh rakazara kuti zvanga zvisina kana kufungira tete kuti ropa. Riki azviona kuti ndazviona, akaramba achidhiraivha achienda. Ndada kumboti andisiye parodhi, asi akarova imwe serious yekuti hatangiki kuti Riki anoita zvemaricho here kuraya vanhu kuti awane mari. Haringavi ropa remhuka kairi? Kana riri ropa remhuka rachitsvakei muhari? Ndapindwa nekutya kukuru. Achingoti gare ndokanda masoko hari, asi Riki haana kana kumbobatikana. Ndasvika pagedhi pangu, Riki akamira akanditi ndiburuke, uye ndikwasa mudzimai wake kureva kamwanasikana kangu. Riki azoti ndisafa ndabufura zvandaona, chero kunani zvake, nekuti zvinhu zvinozondishatira. Manje hana yangu yaramba kudzikama tete. Handizivi kuti kundiudza uku kuda kundivhundutsira here kurevesa. Ndowana wandoudza here kumaraini, ndongonyarara ndakadaro. Aikazve kwebe handimapuwa lifti. Zvinhu zvemota dzavanhu zvinovedweka zvinohlisa. Ende munoziva kuti zvakuitika ndezvekuti vanhu mazuva ano vanobata mushonga. Pane munhu anenge ane ropa rake ranga riri muhari, zvinotogoziva kuti ropa rei. Hatizivi, hatingachajika nyaya dzavanhu, hatizivi. Kana usina information zvinongati ropa remunhu, alright, iropa nderei. It's not common kuti munhu afambe neropa ranga riri muhari, but zvinhu zvinongohlisa zvinosangana nazvo munyika. Kwai ndiri kuyerera mvura tete. Makasimba here hama dzangu? Kana tazogara hakuna chinonzi casual, sex. Zvemahook up izvi itai mega. Ini ndini umwe akazvionera pamunhu sefohla. Ini neshamwari dzangu taiwanzoenda kumabhawa anomwira mhene. Chaitova chigemu chedu chekutsvaga mabig shark, chaitova chigemu chedu chekunhuhwidza pane mari. Ndokunonzi kuvhima nesouti momwe. Saka umwe musi masango ave matema tete. Akatarisa nerent plus chikafu plus mari crash yemwana, zvinhu zvanga zvisina kumbomira fine zvachose tete. Saka umwe musi ndakabata mheno yangu bo. Baba ava vaifamba nezvema HIV rapid test, kwakutestana kwakuwana tiri negative. Numbu ndaisava waridhira muchose, nekuti pane vefamily planning vanombofamba vachisa madhadheo nemalupu mahara. Saka ndipo pandainge ndatobva ndaiswa ipapo. Plus isu vanotengesa mbiri kuzvirwere uku ndaiziva kuti ndiri cover tete. Takasangana pabonde nababa ava pasina butiro tete, vakandisira brick remari yekuti chero dai ndaizopedza mwedzi wese ndisina kumboenda patouchline. Baba ava handina kuzombobvira ndavaona zvakare. Papera rinenge vhiki mushure mekusangana nababa ava tete, ndakangotanga kuyerera mvura iri clear kubva musi uyu, kuita kuchururuka chaiko. Ndakapotedza kuna chiremba kwese ndichifunga kuti zvimwe ndava nechirwere chepabonde tete, asi hapana chiri kuonekwa. Ndakanoitwa matest ese amungafunga nezvawo, asi hapana chiri kuonekwa pamatest apa tete, zvekuti baba vazita ravo ndiani kana kuti vanobvepi. Isu patouchline hatizvitsvaki. Chatinodai mari chete. Mugona tete nguva dzese ndinosidhimanda butiro, asi hamenowo kuti apa ndakaputirwawo ngenyu. Ini ndiri kufunga kuti baba ava vakandishandisira mushonga chete. Kuyerera kwandinenge ndichiita ndiko kuwandawo kwemari yavo. Since ndashanda chibasa ichi handisati ndambosangana nazvo tete. Ndauya kuzotsvaka rubatsiro pano ndichiti kana pane anoziva kunorapwa munhu ndokumbirawo rubatsiro.
kubasa kwacho handisi kutoenda nekuti situation nandiri haisi kuita. Chiremba akatombotanga achifunga kuti STI ndichamwa mapiritsi nekubayiwa majekiseni, hapana chakachinja. Ndinokuvimbisai kuti ndikarapwa chirwere ichi basa reusiku ndinosiya ndotanga upenyu hutsva. Hama we, ndatambura ini, handisi kutsvaka kutukwa asi rubatsiro rwenyu ndosvika kupi ndichiita senge tape yemvura. So nezuro ndina mama vakandifonera anonymous vachiti pana sisi pane nyaya vanga vahwaya sisi vari kungobuda ropa. Ndabva ndadofungidzwa nenyaya iyi. Vanga vachiti ivo vakangokwanisa kuwana rubatsiro, vakamboita dambudziko iroro vasi vakangotsenga mashizha omutohwe. Vakatenga 3 days shizha romutohwe chairo, 3 days ndokubva zvapera. Saka handizivi hangu kuti vatinga vatiwo vatsenge shizha romutohwe, asi ndadogara ndafunga kuti kana kuri kuti pane madzimai ari kusangana nedambudziko rekuti unenge uchingobleedha zvisingadariki zvisingaperi, idlaiwo mashizha emutohwe. Munhu wavakanga vati ndiudze ndakamuvudza, saka tichawa kuti zviri kufamba sei, asi ndinotenda nekuvimba kuti zvinhu zvinoshanda. Saka vari kungotiwo sisa mvura yakutoita kunge pombi inenge ichingoti hla yakabuda yakadaro. Vedu we, zvakaoma. Nyaya iri pano apa inohlisa kwayo. Ndoudza vabereki vangu sei kuti ndiri ngochani. We listen, we don't judge. Regai timboteerera vaMugabe varipi vazowa. President Robert Mugabe vateerere zviri kutaurwa navana vavo pano. Makasimba here tete, ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa uye ndiri rugohwe mumba medu takaberekwa tiri vanomwe. Mberi kwangu kune mudungwe vanasikana vatanhatu. Uchizopedzisira ini mukomana. Mukutaura kwazvo tete zvinonzi mai vainge vaneta nekuzvara vanasikana voga uye baba vangu vainge vonetsera mwanakomana. Saka mai vanonzi vakaenda kunochinjwa nyoka kuti vakwanise kuwana mukomana. Mukomana wacho akabva auya. Asi kutaura chokwadi tete ndaneta nekupretenda ini. Ndoudza sei vabereki vangu kuti ini handisi interested muvanhukadzi tete. Zvinotaurika here? Ende kwete haisi mweya tsvina odhimoni. Ini ndakatongozvarwa ndakadaro. Handizivi kuti kunosandurwa nyoka kwavakaita mai vangu kungava kune chekuita here nekuva gay kwandiri. Hapana akandirecruita, kwete, asi zvitori inborn. Nditori injiniya pane rimwe zikambani zihombe kuSouth Africa. Zvidzidzo zvangu ndakadzidza kuZimbabwe ndikapasa, ndikazoenda kuUniversity of Zimbabwe ndikapedza. Chikuriro changu chese handina kumbobvera ndaita musikana, even chero ndiri teenager. Ndaisaziva kuti ndotaura naye sei. Kushaya musikana uku vabereki vangu vaifunga kuti kuva focused nezveupenyu, vachifunga kuti ndiri focused nekudzidza nekugadzira upenyu. Shamwari dzanasisi vangu dzaive nemayoung sisters adzo vakambozama kundisotera kuti nditange kufambidzana navo, asi zvikakona n'anga murapwa uchida. Kubasa ndine female colleagues anozvikanda pandiri, asi vanotoshaya kuti dambudziko rangu riri pai chaizvo, asi handina zvandingazviita tete, ndizvo zviripo. Manje nemakore angu tete, vabereki vangu vakudawo muzukuru. Zvino ndovaudza sei kuti ndizvo zvandiri nekuva mukomana ega ari rugohwe mumba medu. Ndakakura ndiri apple of my parents' eyes. Vakatarisira pandiri tete, honzi tofawo tisina kuona mwana wako here omudzimai wako. Manje ndovaratidza patina ichirume here, unotaura sei kuti handikwanisi kuzvarisa nekuti ndiri gay. Kuboarding kwandakazoenda tete pa11 ndo yaiva tocha chayo. Vanhu vandaigara navo kuhostel vaitofamba vari zvibage vavapfeka birthday suit. Tete ndaiswa mujere rangu ndoga, asi chekuita hapana, nokuti hapana aifanira kuzvinzwa kuti ndiri ngochani tete. Sawere namai vangu vakamboronga ndiri ndokutuma mwanasikana wavo ndakashama achiti aida kugezawo. Ndakaziva kuti haisi mistake, waitwa muedzo. Mhere yandakabuda ndichichema haina kumira mushe, zvekuti vanhu vakati kana nazvo. Ndaneta nevanhu vari kuita kundisotera vanhu, especially vakadzi. Chero mukadzi akaita mashiripiti akadii kuti ndimuone, ini ndinongomuona sehanzvadzi yangu. Partner yangu ari kundikurudzira kuti ndibude mucloset, ndibude musaga. Ari kuti ndosvika rini ndichizvipanisha, ndosvika rini ndichivanza chokwadi chezvandiri. It's time to set myself free, choose my own happiness tete. Nevanhu vari pano vakambosangana nesituation seyandinayo, ndibetsereiwo nenzira dzekuudza family yangu zvandiri. Ndonyora tsamba here, ndoita zvekutuma munhu anovaudza here, ndoenda ndege here, ndosvikoti mama nadhedhi ndiri ngochani. Vabereki vangu vakura tete, havazoiti stroke here or high blood pressure. Hama dzavo dzikatanga kundiblema kuti ndini ndakavauraya. 35 years ndakachengeta secret iyi.
Saka ndauya pano tete kuti zvimwe mungandipawo mazano ekuti ndokwira sei gomo randakatarisana naro. Kwakazvaga mwana mukomana unoti kwai mai vake vakanoshandukwa nyoka, hatidzi kuti nyoka dzacho ndedzipi. Nyoka apa maovari here kana kuti what is he talking about? Nyoka idzi ndedzipi because pareproductive mudzimai yakadai. Handiti zaire poya zvimwe zvitiudzewe kumedicine mauterus mawatu maumpu mawati zvese ipapa. Saka kwai dzakanoshanduka ndobva vazvara mwana mukomana. Zvino mwana mukomana ari kuti iye musikana. Maparents vanhu vakuru vari kutoexpectawo muroora. Zvinhu zvacho Mwari tibatsirei tikundisei. So do you know kuti kwanzi kwai Mwari unoti inini ndiri Mwari. Muri kuzviwa handichinji. Mwari haachinji. Nhasi, mangwana, future, 100 years to come, 1000 years ago. Zvangari ndizvozvo. God does not change. God does not make mistakes. Ndigqibile apha. Andizothetha enye into ndigqibile. Tiri kuzviitira tega nemusoro yedu. But God does not make mistakes. Pane munhu so handizivi vanobva kumateme kunyaje kugokwe kumateme nyaje. Pane vamwe vainzi Tabeth Mauna. Tabeth akazvarwa ane body yechirume. Like when you're looking at Tabeth, he's a man. Ane jaw line, ane ndebvu, ane broad shoulders. Tabeth is a man. But muri kuwazva ndataura anonzi Tabeth musikana. Akati ataura anoti hello. Ane mazamu. Tabeth akazvagwa akadaro. Ane mazamu, ane body yechirume, mukati mukadzi, pashe murume. Looks like ane maparts too. Sekuwa kwandaingotaura mahunga zvinhu zvaingotaurwa asi hanambotudza kuti ndozvari. Mumwe zvandaura handizivi kuti hama dzaTabeth kana muchiwa achitaura nyaya musazondisungirira ndiri kungokudzai zvataiwawo. Iye hanambotaura. Tabeth vaiva ticha vedu waidiwa munhu mukuru pamwe zvezvodo ripo pamwe wakarogwa pamwe une mukadzi handizivi because there was so much confusion zvaari. She was born like that. Moza kuti kune vanhu vakazvokwa vana Caster Semenya vakazvokwa vakadaro Caster kwanaka mutasi chakati murume asi mukadzi. Pane vanhu vakazvokwa vakadaro. Kozoti varume vakazvokwa vari varume vane nhengo yechirume vane joo vane varume chaivo varume vasina zvinhu zvavo zvose zvodoshanda everything works properly. Asi vanongodecide kuti ndiri mukadzi. Guys, indivenge hangu ini. Ndivenge murume chai guys, do you know how it feels like to be a woman? Ndakazoona vamwe manje paFacebook vanyora kwai murume aitaura kuti kwai vakadzi when they orgasm vanozodai vakadai it feels like an electric shock. Umwe murume akauya akakomenta akati I'm a gay but I know what you are talking about. Vanhu vakati imwe nyarara ho uda kutora kuti uri mukadzi ubva wadotora nema feelings edu unoziva zvatinofila. Iyi nyaya yakaoma. Asi ndangokudzai kuti God does not change. Kana Mwari akapisa Sodom neGomora pamusaka pekuita zvinhu zvakaganga. Vakanga vanhu kuSodom neGomora zvekuti vakadoona ngirozi zvikaitoda kuvata nadzo. Kuvata nengirozi. On this one, let's agree to disagree. If you think kuti ndiri wrong, it's okay. Musandivenga. We see things differently. Musandivenga. On this one, let's agree to disagree. Imi mune maonero enyu. Ina yando maonero angu. God does not change. I'm a Christian. Vanonoti kudii kumba kumaparents. Zvimwe zvachoka. Kwai wise man once said nothing. Ndo advice yangu one day ngoti a wise man once said nothing. If you're wise, keep quiet. Svika unorora rini unongoti vasikana hakuna. Ndonamata kuti musangane naJehovha michigwenyasha. Munomboona mavideo paYouTube varume vanenge vachimboti taimbo vavakadzi zvoti varume takabhabhatidzwa. Unodosha musika. Kuti munhu murume chai ngatirege kuda kuganga. Toziva vanhu vazhinji vamwe vari kuchema nekuti vakadecide kuti vavakadzi zvino vachagona kuita varume. Ndinokutendai nekuona kumaita video ino muve nezuva rakanaka. Mushande zvakanaka kumabasa kwako. Kwai imi hamusi kuda chirungu tazvoona. Ivo vechirungu vachona vatinopostera nechirungu. Havatombodzwi kuti pa feedback. So what should I do? Aisuka.
By the way, ndinokutendai. Thank you guys for watching. See you in our next video tomorrow. Bye bye.